and tichidaidzisa wesa wazvinzi good nehumba ishe unonzani wakamirira ishe rwiwana gift tazvinga tangamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti mudzoke kudai tionesane nenyaya yekuigwa kwemurume wangu Pamba. Isu tafirwa mvumo, isu tapiwa mvumo na Sabhuku achiti zvabva kwamuri. Nyaya ndeyekuti mudzoke kudai tionesane nenyaya yekuigwa kwemurume wangu Pamba. Isu tapiwa mvumo na Sabhuku achiti zvabva kwamuri nimishe. Takutofamba ndi Sabhuku ani? Wari muno? Hawana kuya. Matizoya nawo. Nokuti zvaikurerukira iko. Zvakaitika ndezvekuti mwana matariro akati yanga ari pagiramundi vakatora zvikuru. Saka imwe mwana akandibadhiraisa kuti tunodanisirwa akasheka murume wangu. Mwana ndiye akaenda foni yakafona nevanikuto yakananga pana Sabhuku mari chiwakumbira kuti vachazvina. Saka mwana ndiye anga inawo marizi. Mwana mauya naye? Mwana wangu. Mandi kuuya na Sabhuku. Nokuti Sabhuku ndiye wamakakumbira Sabhuku. Wangu haana kufa zvakanaka. Saka Sabhuku akati mwana azokira amapurisa ati anorugwa paanenge achemerwa anongorugwa. Saka umbowo hwangu waSabhuku mupurisa weshe noruvaro rwekuta Dickson Sinapande ndiwo wakasimuka watikura zvekuti dai hamadhamudze murume wangu ndaadzi kuita kuti murume wangu dai dzaedza ati tukaenda nemwana wedu musha. Saka dai wasina unokumisira. Right, nyaya iyi toipostpona. Sabhuku wacho akawauthorize auye ishe manzwaira. Sabhuku wacho arikuti ndiye akauthorize achiti handi Sabhuku anoti akataura kuna ishe mafambiro azvakaita murume wangu akazviita suicide. Aita suicide kune mapurisa. Mapurisa akati mwana anenge achemerwa asvike mumusha akagwa ari kuigwa Pamba chaipo. paeri yapenyu hapana heroes here? Iri pasi zvakanzimura hazvikunaya ndisisho vakachemerwa ndipo akaukiwa zvinoitika ndezvizvo. Sabhuku wega wega ane area yake grave saka munhu akafa zvekuzvisunga anochemerwa kumba, asi pakuigwa guwa iroro haripindi muarea ine makuwa, inenge iri some distant about 40 meters ndokwaanonoigwa. But nekuramba vanhu vachifa nekukurumidza kufa kuda unozoona after a number of years before makuwa aya azojoinana, asi pasekuya nezviwa panotooneka decent munhu wekuzvisunga. Ichokwadi ndinoona vamwe vanototi haatakuri kubva panenge afungira vatomuchera kumba pasi
Dimbura tamu. Muno makono. Mukuratsidza kuti ndakaona pana pakamboza kamboiswa upi kwedu munhu ainge parazungura chinokobviswa vezviito vacho mambo arichikumbira kuti nyaya mumaipfume apene zvanodiwa kubhadhara. right, hapana chati chabhadharwa here. Pane zvakatorwa Wakatorwa mombe nato. Samuri makaona here kutanga? Samuri rakasvika ndakabatwa nehasha nekuti ndakabvunza kuti ko judgment yakaitwa makaiona here kuti nyaya yenyu hamuna kuuya kudaro? handina uchanakambasiwa. Munhu akasvika pamba pangu akanditi mune mhosva pandamuti madii kuuya nasabu. Izvo zvekuwirirana ndo pamungadai makasimuka kaipapo? Handina kutomboriona ndepara. Handina kumboribata. Hakuna kuenda here judgment? zviri kunzisa munhu yakaenda nayo ishe ndo wakaita zvemajajimenti ese kuindoseva nekuva nedefault yacho zvese yakaenda some judgment yakaenda nanonzikopo nakopo arikutaura kuti ndakaendesa saka zvoda iye achizvidai wanhu wakakobra ndiye akasimuka uno munde ari chikumbira kuti paine mutongo unopiwa nezvakaitika. Mitongo nemwoyo tiri kubvunzai kuti iyo samoni rakaenda here? Samoni mabvumo kuti rakaenda? handina kuribata. Asi makanzwa kuti rakauya? Munhu akasvika achitaura ndakamuta asi ndakati makaramba kutambira? Ndakati muri kurwadzirwa? Ishe nehumba andiomesera vanhu vaida kutakura hama yangu ondisiya ndichigamurana ozosungisa imi. Izvo zvava zvimwe izvo zvatinoda kunzwisisa. Samoni makariona here? Ko zvamakuti ndakariona? Handina kuriona ndakamboona achitaura kuti mune mhosva. Hamuna kuona Samoni? Handina kuribata. Default makaiona here? Mwana ndiye akapiwa pepa. Mwana wenyu akapiwa pepa mukaita sei? Iwe wakapiwa default judgment ale? Wakaita sei? Pandakaripiwa ina ndakatangofunda mai chivaudza zvaitika pandazotauriwawo mwanhu nemuvhireyo kati aiwa harimbodi default rauya hariri mai wako hariri vanhu vemumaraini nekuti vanhu vemumaraini ndo problem amunoita munondokonsulta wokutaurirai zvakawanda zvisiri izvo. Wakutaurirai zvakawanda imimi mazuva ari kudini ari kuenda muri kuona. Pamakaona default judgment mafonerwa makaita sei? Mwana akangonditi pauya wani. Aiwa default yatakariona pandakauya ndakavafonera tikauya panapa pandakapigwa bizviro ndakavafonera ndauya patauya pana vafurani execution yatoitwa mumashure mazuva panapa wakomana wangu watobva kuandini ndokatambire ndirakauya nevakomana vaya bepara ndakatambira ndivakomana vanhu vakauya kumba vachitora munhu ndorega ndikatambira. Saka urikuti hauna bepa rakamborika rekuti uyai kudanga? Hauna dai bepa rakati nyaya yatonga? Handina kumbopiwa bepero. Ko saka nyaya yenyu uyai wapei date leo wauye Cobra auye ishe wacho auye. tofunga mama vacho vari kutaura ini ndi ndakaenda nesamoni rekutanga wakaonani? ndakaona iwo vakagara pazvinhu pepeta chibage paneamero vati muroora nemukomana bataswa vachiratidza kuti vachangosvika ende zveshuwa zvakataura kuti ndandakabatikana ende vanga vakabatikana ndekutaura vaita nini chavakataura vakati ina handikwanisi kutaurira samoni ngemashoko avakataura
nge saka dzokerai nesamoni renyu ndezveshuwawo mukataura masamoni acho pane ravo ndozvandakangonyora kuti vati handikwanisi kugamuchira samoni ende ndozvavakataa uyu ari kutaura akauya aripo akauya kwamuri akakutambidzai mukati hamudi henyu kugashira saka vaida kuti aite sei ndakamuti mati mapepa abva kwamambo makoni sei mambo makoni anomirwa namambo naishimuguma akasimuka umboo radzwa kwemurume aiwa makusozvitonga imi madaidzwa nani namambo akudaidzai haana kuya achiti ishe nehumba adii asi makapachi judgment yenyu akanga ataura akuunzirai ka makadii kutora bepa kuti muerenge imi makamba kutambira bepa isevhini yatoitwa masamoni aya even musipo ndinogarwa pasi pedho imi mukasvika mukarisvika mukandoriwesesa moto kana kundoripisikisa kutoilet it's not legal requirement yekuti unotaura kuti hauna kuona whether you are there you are not there. Samoni munhu akasvika akarikanda pasi pedho zvatopera. Iwe uchipinda unokuona kuti pane bepa iri wotoerenga woona zvari kutaura woresponda pane nechigwalaba. Wototi munhu asvika ane bepa iwe woita bhosi kuti inini handitambiri bepa iro. Even uri kuchema iyo Joyce Mujuru murume wake afa akasiona president achitonga president achienda kunze kwenyika but murume wake ari asati aibva akapiswa akasara achitonga nyika zvichirwa kuti upenyu hururamba uchidi hauna kuguma nekufa kwemurume wenyu. Naidza kana kuti upenyu hwenyu hwaguma nekuti murume wenyu afa. Iyi national legal requirement yauya ngare makatobvunzisisa ndoita sei handibatsirika dai makauya muchichema kwakuna mambo sekuchema kwamuri kuita uko pamwe mambo aikutokunzwa izvo yekuti makauya muchihwarara muchichema. But imi makataura kuti chipepa chako handina nebasa nacho icho ndiri kuchema. Nani muri kuona apo? Saka mapepa aiuya imi muchitaura kuti no haana nebasa rese kusvika wakomana wakazouya kuita execution. Akasvika tikabvunza akaunza rechipiri anokutaura kuti akauya yekuti wakomana haaendi pasina kuenda default judgment yekuti hauna kuuya asi nyaya yako yadi mukabuda pachena pamwana mwana ndokutaura kuti rakauya. Hakuna execution iliyoitwa mwana mapepa mairi asina kufamba. asi kwangwana Ivo kuti rakauya mukariramba saka maigozoda rimwe ripiri imi muchirapa mapepa. ndakamuti uyaina sabhuku wakumutaura zvekuita iye akuunzira akakanganisa ndokumbira eka wakakakanganisa procedure iyoyo ndio yabva kuzokusvitsa kuti moto dzitore wotaura kuti akuunzira haana kuti andopa sabhuku ungare wakachiuya zvichemo izvozvo ini ndakaita basa iri sabhuku wangu akatitendera kuti ndiite basa iri handina chinyaya nyaya yako ingada yakadii pamwe yakatongwa ipapo sabhuku wacho takamudaidza kuti kweiwo sabhuku kunotendera munhu kuti aite izvi sei nekuti pakadaro vanhu vanotondifonera masabhuku kana madzishe asingazivi mutemo mambo taiwana chakati toita sei ini handizivi chese ndinokwanisa kutoti vanhu vedare kunokwaita zvakati ndopindurawo sei hani topa chiungwe chedu kuti chinoitwa zvakati tochikuadvaisai kuti kuno haisi bhoera
inongoti munhu afa inoigira kana mumba kubhuira vanozviita izvo. Isu kuno kumaungwe tinoita so nekuti nyika yese ine mutemo wacho. Inobva kubhuira unobva bosha bosha nebhoera. I think vane mutemo wese wahera vane mutemo imwe chete. Handiti ndati imimi munobva kupi? Murume afa asara maane mutemo ndimo. Saka basa iri rakatoitwa ende hapachisina madzorere atinotoitika nekuti rakatoenda takatoclose isusu kuti chapter close. Hamuna kuteedza paiuya mapepa muchifamba nemapepa nechii. Ipapo pamakaganai makauya yaifanira kutorwa mombe 1 yamaibhadhara chete mombe 1 kuiga munhu Pamba. Munhu wese munomwa Pane mombe pane dzakatorwa. Pane mombe dzisati takatenga ngashure dzisina kukliwa dziri hazvina nebasa rese kukliwa. Chichiri chenyu kukliya. Mambo havamiri clearance. Even patinotora hatendi nemapurisa kuti aclear. Tinotongotora zviripo. Hatimiriri clearance. Makatenga kana manga makatotenga ndedzenyu. Iyo yenyu manje nemhuri. Kana watadza kuwe mhuri kukubhadharirai murume wenyu yaikudare tokubatsirai kuti mhuri yacho wamunoda kuti abhadhare mombe dzenyu anokubhadharai futi. Very simple. Mangaririrai wacho mhuri yacho asina kudi anofanira kuti atorerwe mombe idzo dzakudzorerei mombe dzenyu. Handiti mapepa achiuya werengai, musarege zvekunobvunza vanhu. Iyo icho chauya pamba pako wakundoita consultation kune vamwe vanhu. Ndodiya vanokurasisa, anotorwa pfuma ndiwe. Ivo vanenge vari kumba kwavo vachiseka vari kuseka. So ibasa rakadaro, maformalities ese akaitwa nedare. Hapana chakashota kusvika pakundoita basa. Nguva yese makanga muinaye. Murume wenyu akafa gore ripi? Akafa murume wenyu akafa rini? Handiti muna Machi gore rapera. Kusvika izvozvizvi process yese pakapera gore muchipuhwa richiuya bepa rakauya mazuva immediately after murume wenyu afa hamuna kurespond. Pakauya judgment hamuna kurespond. Asi kana paine anopupura kuti akati pajudgment ndirawo kuti iende kukacho uzidana akati pajudgment. Mune murume ari pasaidi pangu akauya ndakamubvunza kuti unogara 25 zvinei ndozvazvo zvemurukweka muri kubvunza zvinhu zvisiri zvenyu. Imimi munhu akatutumwa akutobva kunomupurisa. Handiti achienda kundopa kwaanondopa haisi village yake ndezvamambo. Zviri kubva kwazviri kudii kwazviri kubva. Mwarai makauya imimi kwana mambo. Purisa anobva kwashararo kanogona kusvika kwenyu kune humbo. Munobvunza kuti hausiri mambo ndinogona kusvika kundoti gogo pana sabhuku. Mambo wangu uri papi? Ndiri papo iye ndiye akatoya chigogo goipapo. Ndiri kuna sabhuku. Kuti sabhuku gogo goindauya munyika mangu hamusi kuona muri kundidhimina. Ndokuti process yakachepera muchachema iyo process yakatopera. Ngadai makauya kuchema process isati yapera. Wandosvika pakunyora exam
wapedza kunyora exam waura unoti aiwa dai ticha mandifundisa iro exam ratodii ratomako ratoita zvinoita here ndo zvamuri kuita imimi kuti maprocesses ese aya akauya iwe root kudzinga chi mupurisa wangu akuunzira ichi samu kana uchitidzokera nechinhu chako usina kuerenga tingati makangwara here ipa unotoradza kuti munhu akangwara siri achibva atodzoka nachoka achibva atonyora kuti ndamupa munhu yaramba kutambira ati handitambiri moda kumupa nzira yenyu yamunoda imini ndo zvamungadai makava kutaura kudare dai muri pamambo kuno makatambira makauya sezvamamaita ini ndada kuti ngaende paprocess sabhuku ngawi imimi zvomochiita kuti muwane mombe dzenyu chitotaura chinyoresai masamoni kuti sabhuku uya wakandirasisa ndakatorwa mombe dzangu ndoda mombe dzangu ngani muri kupona mochirikavha mombe dzenyu kuna sabhuku akakurasisai ende hatiregeri kundomutorera kuti tikupei mombe idzodzo nekuti sabhuku ndiye akadii akakurasisai zvainzenzi musi wacho wakasungirira murume wavo uye sabhuku iye ndonyakutorara nawo pamusha ndonyakutoauthoriza ndonyakutotaura futi saishe wedu isusu kwamakwedu saka nofa ndiye asina kukuyekera chimusungisa yeye ndokutotora mombe kumba kwake aiswe munozwara mombe dzei itaiwa kumanyorai samoni auye sabhuku panext city mimi ndivishirikazi kwamisi kuramba ndichipinda mata kana zvafura zvakadaro ndikazosavizvitinozowana vanosara no it's okay ndazviita nyaya yakatorwa kuti sipo inohakumiririra saka zvakwamuri ndinotozodadza kuchengeta kutsvaga mari kumatare zvinozowana no it's okay all right next godare rino rinoti inini ndinosungwa rudzi rwemukadzi ane mvumo yekusungwa ndineka pane munhu kana kuti mombe nokuti mombe dzacho hadzina kudauzwa kuti mombe dzakatotorwadzwa zvakatopera mombe dzacho dzasara muda bhuku all right wabatsirei waendese mubhuku ingani mombe dzangu